matsime matatu ari kutaura iwayo ndo ari kushandisa ndakachera hakuna rimwe kuti pamwe pari kubva mvura pamatsime matatu iwayo kana kutenda pamberi paMwari kudai hakuna kana rimwe asi kunyepa kwaaita semufundisi. Hasha TV Nyaya sezvadziri. Right. Pamusoro chakambiri. Nemi makurukota mose muri muno nevakatikuta. Nauya taurwa nasekuru vangu. Iri kutaurwa kunzi ndiri kushandisa chisipiti. Kwete handisi kuchishandisa. Ndiri kushandisa matsime emamwe avakachera mugadheni irovo riri pamunda pangu. Ndo andaidzikisa foto. Panhau yataurwa yechipiri yemuti wandiri kunzi ndakatema. Ndakatema mukute wakaoma throughout kubva pasi unosvika kumusoro. Ndakatoubatidza hovhoni yangu. Zvekuti kana maziso amambo akasvika vakauona kuti zvechokwadi muti uyu wakafa. Kudare, Kudare makasipirukira so. Sorry. Ndajaira kumaya maoko nekuti ndiri mufundisi. Saka ndajaira kugara ndichingozunza maoko. Chokwadi. Muti uyu wakafa. Touya chechitatu. Waya yandiri kunzi ndakabvisa nemapango zvese zviripo. Mapango mamwe akatotsva nemoto. Kogoita mamwe makomba avakachera avanga vasati vaisa mapango acho akatovhurika aripo. Ndo vakachera. Kogoita mamwe mapango acho pakatanga nawidzi vakatoatakura nengoro kanokwana kaviri achiendwa nawo kumba kwavo. Pakabva pasarawo mamwe akatsvira papi ipapo. Ari emuti uyu muti unodyiwa neshiri kuti mukuitu diki kuti mutsamvi anga ari manyoro. Ndofunga ndizo zvochangamira. Pindaiva chinyanga. Ndichataura chokwadi. Tizire. Ndichataura chokwadi handisi. Ndichataura chokwadi pamberi paMwari, pamberi pamambo nemakurukota. Mwari wandibatsire. Nyaya yatiri kutaura pano haisi nyaya yamanje. Inyaya yakatombopinda mudare. Ndipane foni iri kudhuma. Iri pavibration. Arikuya nemari. Pane mukomana arikuya nemari wandiri ngatobhadha mari yakasvoka arikuya nemari. Nditangise. Nyaya yatu nyaya yatiri kutaura panapa inyaya yakatokupinda kukoti kwameja street kuningireni kuguruwe pamusoro pegarden achiti ndiri kurima mugarden make mumunda make ndisingarimi mumunda make tikashedza velenzi neveAlex vakauya vakaona kuti hamuzi mumunda make. Nyaya yakanga yatangira tokuti muriwo wangu wandikanga ndarima imomo aidyisa nembudzi dzake. Saka pakuzomutsira ushamwari kudyisa mbudzi dzako kashedza vemusha ndopa akabva asandura nyaya akati izvo vari kurima mumunda mangu. Taenda kunhingirigeni akabva aiwa ndizvokurasira makadzisanganisa soga hatizovatako kuda ngoziva kuti yokushandisa chisipiti ndikuda achiri kushandisa chisipiti ichokwadi. makatsanangura kumashure kutorasika kuda pakushandisa chisipiti ndofunga ndo patoda kutangira maita zvakanaka.
ndakutakadzidzo kumashure dzimbodzisiyai zotikanganisa. Right. Ichokwadi. Mukomana ari kushandisa chisipiti. Asi hachisi chisipiti matsime. Nokuti ini ndakachira matsime asi chisipiti. Chinova ndicho chakatorwa mombe dzangu. Right. Iye akanomhangara achiuya achiti zvemi ndakachira chisipiti. Achiti mangara kuti ndikurima munda make. So mambo ndokubva wamisa wakati mese mirai kushanda mugadheni imomo kusvikira ndau yanini ya Alex neverenzi. Ini ndokubva ndamira kudaro inini kubva patabva kwamambo 2021 iye haana kumira akabva atotanga kutora mvura yemugadheni imomo achiita sei achishandisa chaakaripota achiti chisipiti ichocho chisiri chisipiti abva achishandisa chinova ndicho chandikatorerwa inini namambo mombe yakatorwa sanhasi ndokubva yaita 2 days ikabva yaenda kunoita kubva yaenda kunobereka kubva kwamambo. Right. Zvadare izvozvo inini ndokubva achitema miti yakabata waya yangu mukuti wari kutaura musoro kuno wanga usina kufa nemusasa wanga uri kuzasi kutsime uri kuzasi akatema wanga wakabata waya ikabva yawira pasi dzimwe waya akadimura akanyora pawedzera pekuti waya yakatorwa waya haina kutorwa isati yakangodimurwa bva yasara iri papi iripo ipapo mapango ndobva abvisiwa. Handina pango randikataura kubva musi wakati mambo mirai kuti kushanda ipapo handina kuzokusvika ikoko kana riri gadheni rangu ndaizotakune mapango acho ndichienda nawo kupi gadheni rangu. Handina pango randikatakura kana wani pamberi paMwari. Saka inini ndaona manje achidaro ndobva ndikaona ndati ko biyangu ari kushandisa ndobva ndaenda kuna mambo ndikati kumambo ndozvamakati imi muchauya asi mumwe wangu ndozvaapita makanga mine nzipe dzanga dzirimo akatogobora mamwe nemabhanana anga arimo akatogobora mushure mokunge tamupasi apuwa samoni naamarara musi wa 29 September bhori samoni akanyorwa musi wa 26 musi wa 29 September apuwa samoni musi wa 16 November yapfuura iyi akabva apisa mugadheni mwe achipisa nowaii 16 November apedza kupisa musi wa 16 November musi wa 20 November akabva atanga kurima mugadheni imomo akatomurima kutaura kwandiriita imomo pese apanga musingarimi abva izvozvo musi wa 29 November akabva atanga kudyara fodya itori imwe izvozviso mugadheni imomo iye atori nesamoni kubva kwese kwanga asina kumbobva ambomurima zvokuti mune chisipiti hamuna chisipiti matsime zvokuti kana amaponga vanondipupurira kuti amaponga tsime roro vaitorishandisa vachigara ipopo vachigara panoitwa paapangwamo vachitorishandisa mvura yavachinwa iyeye kuti avake dzimba dzake aitovaka dzimba achitora mvura mutsime iroro ko kana dai changa chiri chisipiti kubva pandikatanga kurishandisa inini 2006 chazotanga kuzooneva 2021 How's what better? Achinyanga huko. Kana mpeza mwezi na huko kula ndio mapezi. Mema katera ndo. Na nakatera. Kama kuzoza utaura. Ndiko zvinzwa. Hanza chisipiti. Itimbera mura ndakachera. Bamzoro iyi yakamira. Munoti kudina ipapo. Chisipiti. Ndichitanga kugara ipapo. Ndakatoudzwa ini ndava 2002 ava vakatozoya mashura handaizokwanisa kuti ndizovaka dzimba dzangu ava vauya vakatondona ndavaka vakandoona ndavaka saka zvavari kutaura izvi ivo vakauya mashure mangwa saka zvese zvavari kutaura kuti chisipiti ichi chisipiti ende musha unozviziva kuti nditozogara ipapo ndakatoudzwa naasabhuku abanga zvakanzi pane chisipiti chinorira pazasi pemunda wako apa ende kuti ndizochiziva pana anoitwa maponga runyararo vaita zvekuvhima izvi vakanditi pamunoziva here kuti pazasi pemunda wako wakawana apa pane chisipiti chinorira zveshuwa maiti mukasvika kana pano nepanze apa waichinzwa chichiburitsa mvura kuti wa panova pakacherwa naachinyanga kuita chidhemu pacho ndo chavari kutaura chavakabhadharisirwa mombe musha unozviziva kana kudedza wemusha unozviziva
Ndotara chisipiti chakabhuya kuzoona namambo icho chisipiti icho ndo chakacherwa napo ende nini amakope ivo vanga vadhileti vakatotaura vakati munozere kuti pane chisipiti paigara hanzi paigara achimanikire ndo pandakatoti hanga mambo anochiziva naye chisipiti chiri baba chiri apa saka mambo ningi sabhuku vakazonditi zvawaita gadheni pazasapa andotiri kuona kuri kurasira mvura iyi kwairi kuenda kwairi kurasirako yanga kasipiti akakatogadzira kakova kachiendesa murukova ruripo saka ndakanoisa chidhemu changu chitsime pano nepane maruva ari panze apayo chinova chibheseni chaitairwa mvura nekasipiti aka ndichishandisa kugadheni kwangu handina kubata pakasipiti kusvika pari nhasi kasipiti kako kubva tanzi namambo nachifi musashandise kasipiti aka chichibva chizobhadhariswa munhu handingashandise ndinoshandisa mamwe matsime 3 avakachera arimo mugadheni imomo Chinyanga unotendere kuti pane chisipiti handitende kuti pane chisipiti changamira uyu anopaziva here ari pakati penyu handizive kuti vanopaziva here sei vakanuka kuti chisipiti chii mubvunzei ari padhuze nemi nai chiriko here chisipiti pakati hongu kare musati matanga kugara musati mabhuiswa vanhu vese vari kuyo kuyo pane zimusasa ziguru tererai zvandikutaura handizika pane zimusasa ziguru ranga riri pagomo pamusoro sopegomo panoti gomo rukova rukudzika kudai pamusoro pegomo pane zimusasa ziguru zihombe wanga wakadarika miti yese kuzasi kwekio ndo paitasvikira ipapo todzika kuzasi kudai so pane karukova kainzwika kari pana panofunga maruva ari padhuza seukoko waitonza kachiti pasi asi waiti ukatarira seunosha kuti karukova kari papi chaipo chaipo kaizonobudira mvura pandi kumatoiletsu nechezasi asi kaiombera pana apa padiki diki paiomba zvokuti mukatosvikapo so mukatogara dhabe ndipo pataitosvika chitobogarapo kachitoti kachishona kusati ukatanga kugara nevanhu pakazoiswa vanhu ikokuyekwe abanga nevana bhama ndo vakanga varipo mazuva iwayo inini namudhara takaenda nanaazimbitu anonzi raniro zimbitu nomuziva aiomberera mazuva iwayo aiva akafa aigara paiya ndo watakaenda naye chaizikamwa nemunhu wese kana banga kana ari mupenyu izvo zvekutaura kuti kwatiri kuita akauya anokutsanangurirai terera usamhanye kwaukuda kudzidzisa kuti chisipiti ndo chinzirira kudzidzisa chinyama kwete kuti itsime rako raukachera wakatokanganisa chisipiti cho ndo zvandikakubvisira munhu unoziziva here ndokuti wakakanganisa kufamba kwechisipiti ndo chandikakubvisira munhu ndizvozvo ndizvozvo zvamutaura saka iwewe uri kuramba kuti hachisi chisipiti itsime rako ndepapi maita zvakanaka kutaura kwamurikuita ichokwadi dare rechitonga rakati ngaichera chisipiti maona sikuya ukaita mini wakanganisa ndini ndendirimo wakakanganisa kufamba kwechisipiti right taakutaura mukatarisa maminutes panaichitarisa date panapa ndaida kuti titarisa kuti date rakatongwa nyaya yemukanotarisa mumabhuku menyuka munonzwa kuti because zvaito handina kuchera chisipiti esachi sezvamuri kutaura imimi wakakanganisa kufamba kwechisipiti ndakagadzira mugero ini handina kukondrola matsime ari kutaura 3 ari mugadheni mangu ya ndiyo matsime angu chaiwo andaishandisa inini matsime angu 3 andikachera kwete kuti ndakachera nhingiriki nini kuti ndakakondrola chisipiti kana ndakachera chisipiti mune matsime 3 andikachera zveshuwa anova ndiwo yaari kuita sei yaari kushandisa
mushure monge ndindamiswa namambo kuti imbomira tichauya newelenzi newealex ndikatosvika pandikataura ndikati welenzi newealex vakatouya vakati ko ndinyanokuita sei nokushanda asi nenhau yekuti mambo vakati imbomirai mese ndokubva ndamira tamiswa tese uyu ndopa akawana mukana wokupinda mugarden mangu manje mugarden mangu ino ndamira inini akutora mvura yake ita sei akuishandisa zvaakutaura kuti izvo ndikushandisa matsime avo avakachera mira chinyanga pane nyaya isu wakaripa kuti waita sei ndachera chisipiti wakakanganisa kufamba kwechisipiti handina kumbochera changamiri nai chinyanga asi ndopaifamba nemvura yechisipiti vakachichera asi kuti ndikabuda paiomba paya muzasi macho kwachairasira mvura kwachina achishamboendesa ikoko saka ndozvaakabhadharira kuti wakakanganisa kufamba kwechisipiti chichikushona achichashona ngaindibvunze nditenderewo ndibvunze ndakasununguka ndikuda kubvunza mupurisa wamubanipadozvenai chisipiti chaiomba uku here kana kuti kuzasi pakati toti papa chiti kuno kumusoro kwakatakata kaunyoro tofamba tofunga panapa nepapa chinobva chatanga kutoomba ipapapa kuzasi kwacho kwakune jecha tanga riripo kuzasi kwachainobudisira mvura chasingabudisiri mvura pachaiomba chainobudisira souko ndokwakune jecha ikoko saka indoda kuziva kuti imi makandodhiritsa here pachaiomba nokuti pachaiomba chinoratidza kuti mamune gomba kana kuti garingiro patirakavharwa pamusoro nokuti chaishona zvekutoti tiri pana totochinzwa ndikuda kuti nditaure ndichidai so because inini gadheni rangu ka achinyanga musatikanganise no chiri mugadheni ka mirai munzwe atinyatsoteerera naye musatikanganise vachinyanga isusu tati pamukasvika makanzwawo noise yechisipiti sei musina kuinzwa saka mutaura kuti ava nabanga vakauya vakapupura vanonyepa vanhu vese vavo mirai munzwe nokuti gadheni rakabatwa naadzimai nevana vana ndo vakachera matsime aya ndikutaura kwete kuti inini because ini ndaichitosenza nguva yacho iyoyo saka ndikuda kuti ndibvunze kuti chisipiti zvachinodzi chachiri mugadheni mangu ndichibvunza kuti orit chisipiti chachiri kuseri kwematombo kweri kwachaiomba kana kuti chachiri mugadheni mangu because matombo ari apa pasaidi apa kusaidi uku ndokune gadheni rangu handina kumbochera chisipiti pamberi pamwari kana mwari vachinditonga mirai vakadaro nai mati hamusiri makachera munoziva sei kuti makachera chisipiti muri kuti vana nharo dzenyu dziri papi sei ndiri kudaro inini because vakaticherei apa mvura ndibva yarakabatika ndokubva vazochera pasai pavakatichera pa ndikatosvika inini vachichera pasai hapana mbobatika kana mvura pakazobatika mvura iyeyu akacherawo matsime ake mairi pazasi perangu rakarambira akazonochera kuti pasaidi paari kutaura pacho ipapo ndo pakazobatika mvura kwete kuti ndakachera chisipiti pamberi pamwari alright okay ndanzwa mutaura kwenyu kwamaitamusa izvo hazvinetse chitsime chisipiti chinenge chakagara chiripo hamuna kuvhara sosi pari kubva mvura yacho kuti kana tikasomoka kuenda toenda kunoona kuti chisipiti ichi 1 chechipiri papurazi rega rega pane utungamiri hunenge huripo hunenge huchida kuenda kunopupura kuti vakasvika vachiona chisipiti chiri papi tiri kuirira kuti chisipiti chiri papi noti pandakatonga nhau iyi nhau yanga iri yekuti chinyanga akakanganisa pachisipiti urikuyewo saka kuningirika chisipiti chakagara chiripo hachina kutama kubva kunze kwekuti
paenda kunochegwawo nemunhu achida kuti mvura ibude, chinokonzera kuti mvura ishinyire. Mvura kana ichifura samutauni nepamatombo kana kuti pane kaforce, mvura inoshinyira. Kana pane chinhu chino obstructa nzira iri kufamba nemvura, uri panzvesa inoshinyira. Saka chimiro chiripo, ndanzwa muchiti muri vafundisi. 1. Ndobva ndanzwa kuti muri sekuru nemuzukuru. 2. Ndobva ndaona kuti pana sekuru nemuzukuru. Sekuru ane vana vake, muzukuru ane vana vake. Vana ava vachazowirirana here? Imimi vabereki vacho muri kudhonzana kuenda kumadhara, muchitadza kuwirirana. Muri kuvaka mhuri here? Sekuru ndeva sekuru, muri kuvaka mhuri here nevazukuru venyu? Chokwadi ndoda kupindura. Ndati muri kuvaka mhuri here? Kwete. Nevazukuru venyu? Kwete. Kwete. Hamusi kuvaka mhuri. Sei musiri kuvaka mhuri? Kushaya kuvaka kwedu mhuri zvakonzerwa nemuzukuru. Akonzeresa kudai ndokuti pandiri kurima inini pandiri kuti pandawana unyoro oti ndepangu musiri mumunda make. Right. Ini kwese kwatakwira kumatareko hapana pandikapira mudare. Kukwira kwangu ndiko kudare kwandakuzotokwira ini chibvunza kuti ko ini ndinorambidzwa kushandisa mvura here uyu mbi yangu achitenderwa kushandisa. Kuza muzunda vake. Ini handina kana pandikambotadza. Maimbogara kupi musati mauya kuno? Ndiri kwaMurero. KwaMurero? Kwa muzukuru wenyu aimbogara kupi musati mauya kuno? Kubhindura. Kubhindura? Pamusana. Pamusana. Zvino maya kusangana neChisipiti. Makabva neChisipiti kwaMurero? Kwete changami. Hamuna kuenda neChisipiti? Chokwadi. Kwewe wakabva neChisipiti kubva kubhindura? Kwete changami. Makachiona chiripo? Tachiona chiripo. Chicha makada kuzoenda paChisipiti? Chaibetsera chimwe chii? Chokwadi changami mibvunzo wenyu vamabvunza kuti maida chiri paChisipiti. Inini sekutaura kwangu kuti handina kuchera Chisipiti nokuti kana pakaenda masime matatu aari kutaura iwayo ndo aari kushandisa ndakachera. Hakuna rimwe kuti pamwe pari kubva mvura pamasime matatu iwayo. Kana kutenda pamberi paMwari kudaiso hakuna kana rimwe. Asi kunyepa kwaaita semufundisi. Hakuna kana kunyepa kwaaita chii? Samufundisi. Saka munhu unoziva kuti mafundisi anonyepa? Imimi munonamata? Ndonamata. Hamunyepe? Ndinonyepawo futi. Mwese anonyepa. Ini nditori pasi pamufundisi. Wozi ini ndiri muvhangeri iye mufundisi. Right. Zvikiitika kaka ndezvokuti iye akudaita advantage yekuti garden rangu riri kudhuze kumunda kwake. Asi tikatarisa kunyange dzimba dzake chadzedzochangamira hadzizi mumunda make, dzitori mustatement. Kana tikati ifima statement iyoyo kaka yaari kurima inokwana 3 hectares kusanganisa negarden rangu. Statement zvinoreva kuti chii? Inyika inzvimbo yehurumende, kutomwa nehurumende. Saka imimi muri munzvimbo dzenyu here dzamakapiwa nehurumende yawakaverengerwa kuti iwo unobva pachisvikira, iwo unobva pachisvikira. Mumwe nomumwe ari panzvimbo yake here? Ichokwadi inini pandiri kurima munda mangu. Ndati mumwe nomumwe ari panzvimbo yake here? Hongu. Paakapimirwa. Ini ndozvidairira pachangu. Ndo pauri? Ndo pane Chisipiti? Iri garden handikasvaka. Mira zve. Ndinoda kukupai nhaka dzenyu semaringe yamakapiwa nehurumende. Ndati
iwewo pawakapiwa nehurumende ndipo pane chisipiti here? Kwete. Chisipiti chiri mustand man. chiri mustendi mangu changamira pamusoro ichangamira kana muchinditendera kutaura panoperera munda wangu inini kuti apa panapa ndi pamadziro apa ndo pane garden ravo zvekuti kana ndichicheka maraini kana mariji nemombe handisi kusvika kunze kwedhunduri nepavakaisa garden apa. Ndaikumbira kana mapurisa enyu akasvika apo achiona ipapo vanondipupurira. Nawi chigwida mbariwa tinofana kwenda kunosvika paground. Mambo takuta zvechimbi mambo apa takamboverengera mambo. Saka pa tiri kuti musi wechipiri kwakareba zvakaita sekubva mumain road. Padhuze na Zimbiti. Mbichana tozongofamba mbichana ndizvo Zimbiti. Chipiri Makuseni. All right, fine. Okay, date Tuesday, date ringe riri direction. Ndipewo date Tuesday chatukubata 19 12 23 on the ground moya nevafakadzi venyu nekomiti anditi ka moya nevafakadzi venyu nekomiti topedza nhau mouya nemaofareta yenyu ndione miganhu yacho kuti mumakapiwa papi paanenge achi